Shuwa gudo guru, semi kuita zvinonyadzisa kudaro. Mandishoreini? Tsuro ndiye problem. Waisafanira kuzviziva that way. Tsuro ndiye akakanganisa manje. Imi zvenyu zvekufadaya nezvipfeve zvakatokunakirai nai? Iye magena wacho ndiye akatoita ndizivane naye maide. Zvatsuro handinei nazvo. Makabatirwa banga here mukamanikidzwa zvamaita? Aiwa, handina kudaro. Ndiri kungoti ndiye akandiunzira muedzo ndikatadza kuukunda. Muedzo kudiko munondinzwisa hasha imi. My boy. My boy. Sekuru muri sei? Handisi sekuru wako ini. Kamutengeske munhu. Sekuru mungatotsamwira zvakaitika ndakadhakwa here. Ko nguva yese yapfuura ndaidi kufundura dhiri. And by the way ndanga ndatofambira kuzoona imimi. Manje problem yenyu munofadaya zvekurasha muswe. Iwe wakufarisa manje. Handina zera newe kaini. Ndinokanganwa zvamanje manje. Tsamwai henyu asi chekutanga ndini ndakaita muzive my day. Chechipiri nyaya yakatobuda kare. Ndimi maiti muri kudabarika. Zvarongeka ka. Gogazi vakutoziva kuti kune rimwe gudogadzira mukudya nyika rutivi naro. Mototenda doro randakanwa mega maikwanisa kuzovaudza zvamai day here imi. Mukutofanira kutotenda basa randakabata imi. Regai ndiende ini. Muri gudo risingatende imi. Iwe tsuro, dzoka pano. Madzoka manje. Arisei magirlfriends? Ndanga ndangofamba kunofurwa nemhepo ini. Ngatimbotaura tese zvakanaka my boy. Ko zvandataura zvakaipa ndezvipi? Hakuna here girlfriend? Anyway, tiri panyaya iyoyo. Ini ndafunga kutora my day semudzimai wangu wechipiri. Hezvo zvaari mashura chaiyo. Ndegeza maoko ini. Itai zvamada baba boy. Tichaona kwazvichasvika. Ko ndini gudo rekutanga here kuita barika. Naye my boy. At least ndenge ndisisaite zvechiwande. Gogazi munofara here? Ndinogofara nei nezvikuitika izvi? Musazvidya moyo nazvo izvo. Zvebarika zviriko wani. Zviriko kudii? Iwe tsuro, usade kusimbisa zvisina basa iwe. Ndozvawawira pano here? Iwe ndiwe futi. Ukunzi wakatoita vazivane nechipfeve chiya. Ibva pano iwe izvozvi. Ko iwe my day uyu ndianiko uyu? Imi baba, imi kwanai. Munongosvika pano muchingopopota zvisina basa. Zvamukubvunza zvinei nemi? Ndatouya ndine good news. Ndosvikowana mashura akadai. Mashura kudiko zvatakaita zvakatopera izvo. Dzokerai kune mukadzi wenyu imi. Ibvai pano? Iwe mudhara, hatisi kuda zvekunetsana newe. Hanzi ibva pano maniwe. Haunzwe here? My day, saka waideiko?